Akaunzwe kamadzimai Gertrude. Hapana kana chakaoma apa. Nyaya iripo ndeyekutongoti ndakutongota take over Sowe ndototanga kutorirana ini. Hapana nhaurwa apa. Hamune kuti ukunetsekana nei? Baba Makarwe. Makuda kurana Sowe mune mweya mutsvene here naini? Ndikubate murume ipapo. Handisi Baba Makarwe ita bhebi. Ndinodanana newe wakundudza zvokupenga izvozvozvo. Apa rendi pamba panapa ndini ndinobhadhara. Aiwa kani. Kwakuri kungotaurwa hangu. But pashuwa chaipo I think azviite kuti uite take over Sowe sha. Zvinonetsa izvi. Mwari vanogona kungokuranga. Iwewe Getaway, Sowe nderangu iroro. Ndakutozorirana usingade uchida. Iwewe uri pasi pangu. Saka chandataura ndicho chaunoita. Usade kundipfekedza petikooti panapa wanzwa. Zvari mashuru akaboiliswa naimi. Jesus of Johannesburg. Uyauona ugodzokera. Kukachibage ndikapi kwako? Koi ndoipi manje? Ndekamwewo kamaike pa next door akasha. Kanomwa maragada saka time zikadarika kanombovhurika. Don't mind ye. Amai ndo vakaita vasha. Handiti ndivo vanouya kusowera kambengeririra sibhineji. Ko vakazotanga kuvhurika rini? Imi baba imnyararai. Mukanwa menyu munhuhwa unge matoileti epambari. Inini ndikaramba ndiri munomuka. Newande dziri kutarwa nekachembere bande akaka. Ndingatozoita ngozi ndakabhogedza. Ende unowanza. Kachembere bande ndo kakaita sei manje? Imi vanhu imi makutoni katuna kaimi. Kwewewe pawapinda munomu. What were you trying to happen? Hai, enda unonoka asikana. Sibhineji akaenda kujeri zuro uno. Apa matoo business baba chemakaro chisingagezechi. Iwe. Siyana neni sha. Inga wakanibhana wani kudumba rakoko. Saka pangu pano kutsvagei, Getaway man. Snake son. Mwana wenyoka. I don't eat your house. Handidye kumba kwako wanzwaka. Kwakutaura chishona naimi kana muchiona kuti English chinokunetsai. Iwe mushurugu iwe. Saka wakachivha chii kundiuyisa muno? Wona inda zvadziri kundiita so. Une chokwadi here. Ungandirumise netsikidzi. Wangu inini ndanoita nekushaudhana newe. Kana usina chiri productive chekuti uprate, vhara gaba rako. Kana waisada kuti ndikupopotere, wakandisungisirei? Wona ndakugara mune mhondi nemarepist. Manje ibho here iyoyi. Kwenini ndakasungwa nekuda kwako. Ndakuiswawo kumarepist akaita sewe. Noti zvinofadza here izvozvo? Yese ndeyako iwewe nebapu rako nekusagutsikana kwako. Dai soti tori panze tiri kuhasila manje ona. Ndakadzidza shamwari. Zungu haribhadhari. Dai ndakatobvuma tishoma itoto. Dai tiri panze so. Asi munhu waMwari, chii nhai? Kusanyarere. Rugare kune vanotenda. Hapana zvekuti rugare kune vanotenda. Ndara kuita basa rokudyira vanhu mari dzavo uchihwanda nezita raMwari. Baba, chenjerai kutakurana nemhemherero nekutuka muzodziwa waMwari. Manzwaka? Munhu waMwari ndiani manje? Saka ini ndingatoita Jesu ka? Nekuti hwangu hwepi hausviki pane hwako. Hwisibhineji. I don't blame you wangu. Haisi mhosva yako. Kana Jesu akatengeswa nevamwe vake vaitogara vachimusimbisa. Saka munhu maibata. Anyway, ndakudedzera pano kuti ndikuudze kuti court date rako ndimangwana. Saka be ready. Inzwai chef. Apa mukandiendesa mukati ndonyura. But kusati kwenyu hamuwane kana they. Maibata. Asi makaita kuti ndisaende. Uye mukaita kuti vanhu ava vadrope machaji. Ndaoneswa magara muhuchi nemukaka. Neiyo European yakasunga kudai. Remember mukutambira mabhondi nezera renyu. Ini I deal with runs nemayusa. Kuedza kundidzikisira masa rangu kana kuti uda kuedza kundishora. Munhu washe, muka iwewe, vhura maziso wanzwa. Ndosaka mchinonoka kuita mari, munodhuira kupusa. Ndibudise and make my docket disappear and ndichakuratidza maitirwo anoitwa mari paHarare. Waibata? Haudiwo here kugocha-gocha uchimwa hwawa hutsvuku pane vamwe varume kwete kuzikanwa kunzi polisi inomwa masupa. Horambirei munhu washe. Saka chiwo, medza firiji mudhara.
ndakudzokera kuseu ronga ndikuda kuswera ndabuda muno. Wewe mfana unoda kuzoona kunge wakangwara stereki, asi chaunoketa chacho hapana. Waibata utongori chikombera chokupenga iwewe, waiziva? Sibi, nyaya yako ndeyei? Yangu ndeyekuti muno ndikubuda, ende dai uri munhu ndaikuburitsawo, pato uchadya dzongo rako iroro. Sibi, usadaro sha, uri wangu, chiita mwoyo wokubereka sha. Handina mwana ane mopu mumusoro seweini, wanzwa, ende kujeri riri kunogerwa rasa iroro. Mudhara Sibi, usadaro kana. Chinzwa ka iwewe chikombera, kana uchida kuti ndikubuditse munomu, ndine maconditions wanzwa, kana usingadewo ndezvako izvozvo. Waibata? Chero zvawada ndinoita sha. Ya, wakutaura manje apa chikombera.